playing Mangarina, I Manga Edson Chiribe, dependence. Address Edson, what reform, village 2, Indura. Kuna Edson Chiribe, which is another chief and there. Names were 1802-2024, the Tungrania Mangarwa not. We all do the way one, from the Mambo, you know the mountain. Those over Mangaraga that life. Apana jata kuzogana kwa mizi. Hapana. Chiribe moja wa Mangaraga wainzu. Kuita mambo. Kuinzwa, hauna mtu wandichiwerenga. Ndainzwa icho. Wainzwa. Uri kuibvuma yakara kuiramba. Uri kuiramba. Is not pleading you to the Vajagabe. Changamire Mhuri yenyi. Baba tipe chinzuru wewe kuti makao babasi. Kamsoni. Yangu ndio wafakazi. Yangu ndio wafakazi walimu. Mafakazi. Mafakazi. Right, ma witness alifanya hii gai. Ande ipanze. Mhuri wakati. Stephen Murato. Elijah Sam. Duonere kuti mafakazi pana Murato danani. Sam. Vakuda panze ipapo. Right. Tipe zvakazara chinzuru kuti uroyi wenyu wakabatwa sei? Sole changamiro. Ndozvikaita ndezvokuti awa ndimadzibaba wakaenda kukoma nemunina wana wabuda panza wakaenda kuchechi kwavo namata wakaenda kuchechi kwavo namata wabva piwa tsananguro namadzibaba wachinzi ndaona imimi murume anonzi Adu akupedza ipapo kunyanya iyo kukoma iyo ndaona mwana wako ajiwa pano kwaakaenda kumabhazuo pane urombo hwakaita ndiwo hwakupa kuti svika kuti akuparadziri komano saka ndanzwa kudaro enda kuti ngendinobvunzawo vamwe vangu kutaura kuvanhu chinotsvaka chikwadi kuno wakaprofita ndakasvika wakaprofita wabva takwatora chikwadi shuwa ndo zvakasanangura ndomudzira kutoya kwaunokudza nyaya iyo but aya zvinomboipa fakasa vanokuipa saka ngatichienda isisu kuna madzibaba vapasanure nyaya yavo funga takabata nashuwa takaenda nehama dzangu tasvika data kuri kutanga hananyatsotisanangura zvakakwana angoti ai mimi dzokai ndichaita munamato yanga ndichaita yandichaita kana ndichaita munamato ndichakushedzai kudzokera unoku funga takatadzoka kumba nekuda kumazuva anga awanda satashedzwa nopatika kuti tidzoke tinzwe kana tidaro kuti ndida kuuraya munhu asvika pokufa satanzwa mambiri akaitanyaya funga takutadzoka patikadzoka kwekwewe madzibaba vakaramba kuenda pamweyo nditaura tisangani mweya titaure nemweya vakaramba nditaure nenyama nataiwa isida kutaura nenyini nemweya ndione matare nesu wakasvika kuti inini mweya wangu haumanikidzwa nditaure nemimi ndindoita zvanditoda nemweya wangu saka ndifunga takatozobuda pepe yatobata takutiza ndakuendawo nekumapurisa ndakunotaurawo nekuchowana ndene zvanhu zvaitika tibva nemapurisa ndikwandiwa chisvitsawo nyaya yangu kudare rino saka ndikumbira kuti udare muchenesiro hanjawirana nehama musha wada kuti ngirozi yakanyatsokukana mushemushe jejo masowe yake denga unyatsoibvunza mushemushe ndakakuti ibvunze so naso ungatoribvunza ka kunovaimbire vatutanga iwe asipe tinzwe pano zvakupisa nazvo izvi kuti iwe mweya uri pauri chiprofiti chakaudza ava kuti vavoyo vapedza lana kana uchida tokupa mukana wodzidodza ndimi kana isi todzinzwawo futi kana kuti pana umwe anodzinzwa tonzwa kuti mimi ndimi dzako dziri kuenderana here kuti chiwadi uyu muroyi tipe zvakazara tedzwa. Inini baba uyu handina kumunonga kumuro kwete wakamunonga kuchiti chii handina bva ndakumutaura muroyi ndeprofita mepe murudzi rwavo mepe waiprofita ichiti kuita sei mepe murudzi rwavo ndimatsanangurira ndaita nemweya uchinditaurira ndakataurira vana vamukoma wauya naye
ndakatakuma ndi migwanda ona yasumuka mushamena mipoyo ndikudemese mungani muye pano ndikubatse tatu kumasoko kuchechi ndakati dare nyora pasi itsananguridze ndivatungamiri vandinawo ano vantu madare shodare nyora pasi netsananguridze twane takutisai toda kuti vakutora komana vakazvibude nyika yese usikutaurira isi pana kutora nyika yese saka panguva yokuti ndiri kutsanangurira mukoma vavo nemunin'ina vavo ndakavatini nevakomana paguva rababa venyu ndiri kuona pakasumuka kampurupuri kusumuka kaita kampurupuri ona kampurupuri kako kakafamba kabva kasvika pababa saka kampurupuri keka ndiri kuona kachitera kababa baba vavo hati Pagora baba pakasumuka kampurupuri kakasvika pamba uri mweya ukinditsanangurisa anditinga anova mudzimai wake akati hongu zvakaita se izvo zvumbu zvakanyorwa pondoyaatikola ndinonamatana watungamira saka amewabvuma kuti hongu shuwa zvakaitika izvo shoka mpurupuri kakauya shoka ndikati aiwa naye uri pofumba ukaita kampurupuri wakomana nditonemhepa ndaona yasumuka mudzinza iye wafi mwe mufi nezvimwe zvinhu zvakaitwa musha menyu saka ndikuda kuti muwe titibatsira tite mutero kuti mangwana kachinge mazorarama musazopandukirana imingizono kana uroya asi nauyo ndaona inini mangwana kumberi kumakasaitira muteu muchapedza makunokana chi uroya asiri nyaya yekuti kampurupuri aka kasumuka kane mhepo imwe yakadeketerwa kumashure nevakuru vedu kusiri kuti ndakati boemo ndakatoti ngauye kuno tibatsirane kuti mangwana vapenyu ava wasazonongana uroya wasasvike mukukwadzana saka zvabva mukudaro vakomana vashoko rakabva raenda kuno murume kuna ati enda kuno murume zvechokwadi vakauya pano vabva vasvika akatanga kusvika hanzvadzi yacho havanzi ndiri kubatsirwa ndiri kurwara ndiri kunzwa mupinda se mukubata sho ndabva ndamuka ndandakatoneta munguva yandakapedza kungovabatsira hanzvadzi yavavo nguva ndikatikaona ava vachitokoromoka vachidzika gomo vabva ngongo vabva vasangana hanzvadzi yavo wabva uya pamba pangu akatangamira nechokunzeso kwangu ndinangofocha ndipo akasvika dzatikudaitibatsirwe chideso kacho tikuda kuti tibatsirwe zvishuwa ndinakuramba zuva ro zvishuwa mukomana uyu takabva taenda pamweya ndavatanga kusina kusematsanangura ndiri kuita wa yemhepo iyoyo mukomana akapindura akati kuse zvikusiyana nemanzwa ndakaita takabva ndatini zvikusiyana papi zvikanzi zvikusiyana baba muda kuzvinganya yenyu ndakati aiwa matandi kuita pana pai kana bhuku zviripo imi zvitochite zvokuti mukachinge zvichisiyana pamwe manzura makaita mimi tichiendai kune vatungamiriri venyu ratsanangura vakomana vanofunga panguva iyoyo vakakakavara zvikanzi aiwa nhasi isu igatimbodzoka tozouya pamutaimi kuti mozotichevedza tinase kuziva kuti chichiri kuitika musha medu isusu zvisho vakomana vakadzokomba kwavo vaenda pakwa kudaro vakomana vakazodzoka vachitibatsire zvechisimba takati akomana ikuva ndakatara ndakati nini ndichida kukushedzai vatungamiriri vangu varipo nevamwe vandoshandirawo pabasa remweya varipo pakereke nhasi ndakushedzai hanzisiya wakatadza kushedza musi wechina takataiwa sori zvenyu handira kunge ndakada kukufonerai nechinangwa chokuti vatonamatira umwe wacho vangaenda kurefu vakaenda kubhuton ndoko vakaenda kunonamatira vari saka ndikushedzai handazokunda kukushedzai saka pandikumbira kuti mondimira kumazuva mashomanini imini mozouya tinatsa kubatsira zvakanaka tiri pasowe ndifunga kuonawo vana wacho wangu akabva tarakati zvavakwatara uchitikuda vatungamiriri isusu titodarira zvinhu akataiwana vava inde utungamiriri hwangu uyu unonditonga pakunamata kwatoita kachinge chita zvimweya handifanira kunge ndichizoita zvisimbiso zvinodiwa nevatungamiriri vanonditungamirira inini nachikumbira kuti mandinzwira kuti mozouya kukereke tobasa zvakanaka kachinge mitoda kuitwa yoitwa kune zvakanaka zvakanzi kutipedzera nguva saka ndomandakabvunza ona ndakumana zvisinei dare randonamata naro inini rinogona kutovhuma takati mhei kuno hamuna foni hamuna mari mufoni menyu vakatara vakati mufoni hamuna mari takati zvimatita seya mufoni haina mari ndatoona puresha yawoko yamanganayo tita sefuno manga ndipo ndakashedzera mukomana ndikwa ope wapamusoro pamai trifini ndipo ndakashedza ope avadaira foni yenyu ine mari here tsano zvanza foni ine mari kuti mogwata zvamukuda ndichida kuti ndibate madari angandora matiro kuti wakomane puresha anganayo kuti kwase kwabatsira zvakanaka zvishuwa nguva iyoyo takatira kumbonyara vakatanga kumbodhibheta nokoma akati mukoma mukuru anoba wina akatara akati ini zvamukutara kuti isu tiende kuno tishedze madare tite sei
inini izvozvo makundipedzera nguva. Izwa kai. Iwe ndiwo wakataura nyaya yemhepo yababa uyu. Yaizoda vapi vanokubatsira iwe uri ndiwo wakaitaura. Dai wakaona kuti iwe wakudarira kuri gonunga, dai wakatara kuti chazoprofita kana vabatsira vange vauya. But iwe wakaikara weganika ndiro zindobva yakutaurira kuti udzawe kuti anomhepo kuita sei. Yakanga yazoda vamwe kuti vakubatsire papi. Saka pakuti nditini ndakuchida vamwe wauye tichita muteuro. Kuti nhasi tikuite kuti andikwanise inyaya yekuti wakomana vakapa. Vangata vakati iwewe ukuti nyepe ndo patakati. Shama ndambobvunza pamwe pacho. Kuti vazouya hazvizo zvakatanga. Hazvisizvo. Zvakakonzerwa nevakatanga vaukaudza iwewe kuti pane champupuri chasimuka kugwara baba venyu chichibva chaenda pamba pahadhi. Kureva kuti pahadhi vase vakabva vati hadhi ndechi muro yakasirwa zvino nababa. Kuti vazouya kumba kwako inge siri nyaya yekuti vakangotanga vachiti vada kushandirwa. Tikunzwanana. Wakatanga vaisatsanangura iwewe dzeurwere hongo uripo pamwana anga aripo ndizvo dzazodaro dzichitaura maererano nemhepo yanomhara pamba pomunhu. Zvakafanana kuti ukadzi iwewe ini ndaenda umukoma wangu kwa ndaenda kumaprofita zonzi pane mhepo yasimuka kubva kumusha kwenyu kubva yasvika kunotenderera pamba pamukoma wanyareza apo ndikurwarirwa ndini. Handiti vanhu varipo vanongofunga kuti chi reza ndiye ane mhepo ike iri kutendera pamba pake. Handi ndizvo. Saka vanhu iwe usaende zvako kupressure. Usaende kupressure yakazouya nevanhu. Pressure inge yakuda kuti uraisa uyu. Nokuti hama dzake dzinge dzisiri comfortable, dzinge dzisisafara nenyaya yemutsananguro. Toda kubata pane tsananguro dzemhepo dzasumuka. Ndizvo kuti iwe nematsanangurira mukaita ava vane hama dzavo vane mwana ari kurwarirwa dzinge dzichibata kuti uyu ndiye muroyi kana kuti ndiye ane zvinhu zviri kukonzera kana kuti zviri kubva kusirwa nababa wake wachise zvavakapa ndo pane nyaya ipapo. Uku kupresha kuisa kubate zvenyungu maningi toda auko kutangira nyaya. Kana mudzimu mumusha ukutaura dambudziko rikuitika pachivanhu chedu handiti unozoti waenda woziva tsananguro dzawakatsanangura here. Mweya ndozvaunoitera kuti iwewe kana uchitsanangura unenge uchiziva zvaunenge uchizotaura mangwana kana uchinge mweya waenda. Handiti pamunoti ubate mweya ndi munotoimbira wobata kangoni ngoni dzotanga kutiridza kana nonhingi nondimi dzenyu handiti wotsanangura zvaunotsanangura mweya waita sei woenda nditi. Saka iwewe nozvauri kutsanangudza nozvawakaita zvikufambidzana here apa nyaya dzako kana kuti waiprofita panyama kana kuti pamweya. Ipapo ndo panogona kubatsira dare rino kuti tigone kufamba zvakanaka. Ipapa ukatsanangura kuti mweya wako iwewe ndo nyama here ndo ngirozi here wotitsanangurira dare roziva kuti shuwa zvauri kutsanangura izvi ndizvo zvinofamba zvakasvika ngoni kana nyama yakaneta asi wakadana mweya unosimbisa nyama uchitsanangura. Tichipfudzira mberi zvekutaura matauri arikuita akutonaareta zvaanoita asi ipo panguva ineyi ari pamweya here kana kuti ari panyama woza haana kutoti ndakazobvunza mweya okay reve tindike mudai panze shedza kuti dese wane kutanga tora munhu akanga achirwarirwa wacho akaenda zvopachena anonzani Stephen Murato ngawe mudai panze shedza baba mapika kuti munopika naishe pamberi pamambo kuti mutaure chokwadi chenyu. Isita kuti isisu mutaure chokwadi chenyu maringe nevanhu vaviri ava kuti iwo uyu wanga uchinangwa uyu zvakambofamba sei nomanziro nomaonero amakaita ini. Manziro ndakaita ine ndekuti mina wanga anangota nenyoka yainayo saka semunhu idzinzawo ndakati wakati mudzoka naye kumba kwangu tione kuti ndimuudze kuti shuwa unayo tikaenda naye akaudza chokwadi ndozotoziva. Okay, makaenda kumuprofiti ndobva anzi muri nayo nyoka yainayo. Tati muri kuchechi. Muri kuchechi ndobva mazoenda futi mese ndobva mazobva mapupura kunzi anonyoka yainayo. Yakatoudzwa. Yakatoudzwa aripo patakaenda nyoka yawina here. Saka kuti ino chokwadi chokuti akaudzwa handiti. Okay. Ende bogara
chedza mumwe Aivalirwa ndiani? Hapana chiprofita chechangopinda mudzinza. Chakanesa. Ivo ndopokutanga here pamungatanga kunzwa izvo kuti mubhilivi. Yaita ngodzinzwa mumaprofita akasiyana saka hatizoziva kuti fane chokwadira apanda apana. Sisina kuenda. imuchigara nyapa unonzani Elijah wapika pamberi pamambo naMwari uchida kutaura chokwadi chako pamberi paMwari tipe zvakazara pakati pevaviri kuti uroyi wakanangwa uyu nomuprofiti uyu kuti wakaunzwawo sei. ndakange ndiriko kumasoro ndangoshanyawo zviya zvekuti ndatorwa neshamwari ndobva ndaendawo. Saka ndasvika ikoko ndakabva ndanzwa tsananguro takasimudzwa tiri vaviri nemukoma wangu nekuti tanga tiriko tiri vaviri. Saka tobva tanzisumukai tine dare rataona pamberi penyu. Saka dare ndiri kuti pane zviri kunetsa mumhuri menyu asi pane mukomana anonzi Adlife. Mukomana ndiye akabata zvaakabata ane nyoka yainayo. Akafamba kwaakafamba akanotora mishonga yake KuMadziva ndobva adzoka ndobva azuka akanoenda kurushinga akanotora mishonga yake. Saka nhasi ndio mishonga iri kutambudza imimi inokonzeresa urwere nezvinonetsa. Muprofita aitaura imimi pamukazvinhu zvezvozvo makazienda here kumba kumuprofita iya apo futi achizvinzwira kuti ndo zvakatsanangurwa nomuprofita muri kumasowe imi makaziendawo futi naye here kumba kwacho kumuprofita akasvika kuudziwa kana kuti haana chaakaudziwa? Ndizvozvo handira kupedzisa angutaura akazoti imimi endeni mutora uena ndakati touya naye pamasowe here kana kuti touya naye kumba akati achero kwamunenge maura. Saka ndobva tazonomutora mukomana ndokubva taenda naye kumba kwaprofita. Saka tasvika ikoko ndobva watanga kuramba kutsanangura vakutanga kuramba kutsanangura dare zvaranga rakaita chaizvo semaudzira vakaita imimi. Asi imimi muchionawo imimi siprofeto ndo zvakatara masomusoro pezvimweni munokabhiferi kukunyazoziva kuti ichokwadi chakutaura kana kuti mamanyepo ekuda kuti pesanisa mungura kana mumhuri. Inini hangu nemaonero angu inini kuti nditi ichokwadi kana kuti kunyepa nekuti semunhu ndinenge ndisiri pamweya handikwanisi kunyatsa kuongorora kuti zvii ichokwadi here kana kuti kunyepa. Kunokuwa mukambofambawo here sedzinza muchiona shuwa muchisangana nematambudziko yomusha yachibata kuti kumuti yachibata uyu nomanzwiro yamunoita nekufamba kwenyu sedzinza kuti muna nhengi akanenge anouromba wakadai makambozinzwa here pakufamba kana kutanga kuzinzwa kutanga kuzinzwa ndopanenge tida kutsvagisa Profeta anga nyama dzangu dzakadzakanika ndonzi ndashigoma ndashigoma anga panapo chikupora pamberi pamambo ndinopika neshe wangu pano chataura chokwadi kusazinda ngatipoere zvakazara kana kuti nditanga ndabvunza kuti uri profeti kwete ausi asi pachiri ndichada kubvunza nawo wanga uripo pane zvakaitika ndiripo tipe zvakazara tori tinzwe zvakaitika iwe uripo panyaya yomurume uyu akunzi anosvinwa. pamusoro tofunga zvakaitika pakauya vanonzi baba Awini naElijah Murato kumasowe chaive chiri china. Saka tichinamata mweya nenguva yekumwe nguva yemweya kana yasvika vakomana vakasumudzwa nemweya akatanga kusumudzwa ndiElijah anova mudiki akanzi baba ndaona mhepo iri kutenderera kurudzi kwenyu pane mhepo yakasumuka kubva
nguva yakasvika kupinda mumba memukoma wako makaiona here yakati hongu takaiona akanzi izvezvi pane zviri kuitika kumba kwako zvekuti ukabika sadza ukadzima light unoona kuna pleti musisina sadza akati shuwa zvakatoitika nezuro zvamutaurisa saka akabva anzora tichimbogara pasi mukoma wacho ndobva asati agara pasi akanzi unani wako waina panapa akandindira mukoma akanzi mukoma imi ndaona mhepo yekutenderera yemurudzi menyu zvokuti ndaona kurwara kwevana vanonyanya chimborwara muchadzidzira nevana mukoma wacho akati shuwa vana vari kurwara saka ndanchizokudai mimi sedzinza moya kuno totaura napai kutangira nepai kukerera nechiri kusakisa zvinhu zviri izvozvo muri sedzinza zvekumasoro zvakabva zvadai saka Mhuri kunzi yakazoenda kumba kwamadzibaba chakadaro iwe uyapo dzokafuti apa tinoda kunzwa imima nokuti ndimakaprofita kai pawakaprofitwa iwe uyo ari kuti akanga aripo handitika ndoda kuti udzokerere futi kutaura kwawaita maprofita wakaita nokuti vanhu vadakidza kunge vanoda kuita se tipe nokuti ndwakaprofitwa kai anzwe kuti inini ndakasimudzwa zeshuwa ndikanzi kune mhepo iri kumba kwenyu kune mukomana anonzi adinai kumuda pano masoro ngomune akabata zvaakabata akatora mishonga yainayo inova nyoka mbamaka saka akanotora kumadziva ndobva zvinotora kusvika pamasova menge muri kupoera menge muripo here pamasova ndaivepo ndaivapo ndaiprofita asi mashoko avari kutaura iwanda kwanzwa asi menge muri kuzvinyama kwamo asi aiprofitwa akazvinzwa iye aishandirwa ndoyaari kutaura ndezvaari kutaura toda kuti imi munzwe kuti aiprofitiwaka munzwe mashoko yaakaprofitiwa imi munogona kunge muri munzwika zvimwewo motadza kuzvinzwawo muchiitawo dzimwe munye dzenyongoso pachechi asi toda kuti imi munzwe maprofito yakada upi ndibatane nyaya kana iwewe ukapesedzera zvinokuendesai musango sezvo iwewe uri mumwe anonamata namadzibaba handiti ukapfuchira uchida kureverera nokuti simba renyu imimi munofanira kuriteera kumuridzi warene zvichireva kuti iwe ndicho chikero chaunofanira kuzodzoka nacho kuti wozotaurira abu yako kuti zvazoitika zvinoreva kuti ukaona uri muprofita uchiendesawo matare nevanhu venyama iwewe nomweya waMwari chiratidza ende chimira pachokwadi nokuti unenge uno mweya waMwari ndisingazoziva kuti ipapapo ndanga ndichifunga kuti unofanira kuti Mwari wedu atikomborera kuti munatse kuipima mweya wenyu uri kukutungamirai pachinamato chenyu nokuti tiri kuziziva machecha yazvayari kuita vana vadikika imi munenge muchipiwa mutemo muchivateeraka ngaaratidze simba rokuti abate nyoka anofanira kuibatisa muchiona mubva matenda topona nai baba vagara vari kupfakaza kuchechi mune basa rei basa renyu kuchechi paiprofit paimi maite mamuri kuteerere kati mune rimwe basa ramunoenda kuchechi zvinoita kuti muri chii ndozobvunza next question kumasoro ndiri mudare ndichinyora tsananguro munonyora tsananguro ndimunenge mutori pedyo namadzibaba saka iwe makatoinyora zvese zvirimo ya zvazvinoita madzibaba regai tibatsirane kuti hatingapedzi nguva zvedu kusoro kutsvaga zvakawanda tsananguro dzevashandiri hazvina kuvafadza zvichipesana nezvamuri kutaura zvenyimimi imimi hamungakwanisi kuroverera muprofita haizi nyaya yekutanga kuti tigarisane pasi nemaprofita pane vamwe vakatomboya ipapa madzibaba asi vese vadare vaisigirawo muprofita wavo saizvezvi zvamuri kuita kuti hamunganyangadze muprofita wenyu
asi vedzidza racho kana vachinge vataurirwa zvinovabhodora because ava vanenge vakuti iwewo muroyi ndiwo uchatipedza panapa havazokwanisa kuramba vakafaranuka nomune hama yavo iyi izvozvo zvoga zvinenge zvatojera mhepo dzavakaipa kuti dzamunotaura dzedzi kuti mhepo dzasumuka dzinenge dzatosumuka dzokuti vanhu vachiurayana nyaya yemadzisumudza imimi muri kutokwenenzvera kuti zvakataurwa namuprofita zvezvaii asi dzinza revanhu ratopesana nenyaya idzodzo orit toti sisuke zvimwe zvese adlife ichichi hamuna kunzwa kuti akanoromba haana kudii asi mimi makanzwawo tsanangurudzo kunzi mhepo dzasumuka pamba pagwara baba venyu vakomana dzaenda kunomhara pamba pemukoma wako ende zviri kutoitika izvozvo izvo hamuna kuzviona izvo zvichiitika imimi munoti chii chero munhu anoshandurwa ana basa utarisaidrip ndinotindurwa nemhepo yane zvaanobata kao zviri paviri unenge wakutobhifa zviri paviri madzibaba zviri paviri pano pane zvokuti ini ndine zvangu zvosumudzana nemhepo yabva kuguva kana kuti matopedza ndo zvakafungwa nevanhu kuti imimi semuprofita aitaura hamunambosiyana nezvekutaura novo imimi muri kutotaurawo kuti muprofita anogona kunge achitotaura kuti uyo ane mhepo dzake dzaakabata dzine dzababa wake dzasangana ndizvo zvamuri kutaura kani asi ndichikumbira kutaura ipapo havaifanira kufundira ivo vakanzi mozodzoka vakatoudzwa kakunzi hard life ndizvo vahere inzwaika baba imi hamusiri muridzi wenyaya imimi mati hamuprofiti saka mweya waitsanangura zvawaitsanangura paunotsanangura paintention right pano pangu pandakubvunza kuno vamwe vaprofiti vakagara apo kapo vaiti vanotsanangurudza vakanyepera vanhu asi vari vanhu vaitonyenga vakadzi vanhu pano pangu wenyu futi anoonaka saka imika mushinda madaimika mega mweya wenyu mika panyama usikereye futi right todzoka futi shamani panoda kubvunza nawo kana muprofita achiprofita kana apedza kuprofita anoziziva here zvanga achiprofita right ko mudzimu nomuprofita zvakasiyana papi zvakasiyana pakuti kudii okay saka iri bhozi already vari kutotsigira kuti muprofita zvakataura zvakadai it's true anoonaka kuti uroyi hwakatonanga ichokwadi tochitera manje matare kune tichakamira vamboti kuti regai titi vanhu varurungu vanhu vanyori vacho bhozi vanotedza zvinhu zvisiri izvo bhozi chatinoziva ndechekuti munhu anoprofita kana aprofita kuti mubvunza apa haatozviziva kuti aprofita chii mazva asi kana mweya uchitsanangura ndonge uchiprofita mweya waanenge anawo but imi waimutitsigira kuti anozviziva makazviwana kuii bhozi muchaziva here kuti maenje ndakaendesana nomuprofita uyo samwe pana mashaka abanje kukoti kwemachizikoti anditika ndikazondomukunda anditika iri nyaya iyoyo inotsigira kuti maprofita yanoita zviri right vari zvongo bhozi vanofanira kubatanzanangura vanhu vachitiudza zvese vanhu nokuti iye arikubhifa sei iye haana mweya asi arikubhifa kuti akataura chii zvakutaura zvekuti mweya unofanira kuchengeta pauri kusvikira ukaona mweya wakuita kuti munhu adzidzike sezvizvi mweya uyo wakudhautwa manje kuti pane zvaukautadzira iwe muridzi wawenyu kupfakazira mimi baba kupfakazira muprofita mati hamuprofita zvoti zvaataura apa nezvakuri kutaura zviri kutoita sei zviri kupiringishana tazwanaka saka ndikuti munogona kuti muri kunyora mukapotsawo manyorero plus kune mutemo wewitchcraft suppression act wamunofanira kushanda nawo wekuti vanodai vakatobata muroyi uri manga zviite zvokuti mhuri yawabata haisati chinyongana sezvakuitika kana kutotsvaga kundiso mimi baba regai ndongokuonesai chimwe chinhu chinosiyana pamweya nenyama dzevanhu totora mufananidzo ndoda ngokupa mufananidzo inini nehama dzangu handiti munoziva here kuti chero takatadzirana hativengane zvokuti handidi kumuona
iwe unogona kuuya uchitaura mashoko ekuti vanhu vavenganisa izvozvo kuti unotaura mashoko ekuti awe muroi iwe akazodi handiti but inini uchitaura izvozvo ndogona kuvuka kuti amukoma varoi vakuda kundidyira vana chichi chanditi but ndezvenguva diki kumapeto uko ndinongopedzana tatamana ndouraya hama yangu kana hama yangu yacho alright mwari ndianoziva ndopedzana daro handiti saka izvozvo ndo zvinhu zvamunofanira kutiziva pamweya kana dai mimi muchitsigira mweya sezvamukutaurira zivai kuti vauri kutaurira zvingachitaurwa nevava kuti unofanira kuzotaura zvinopedza nekuti vanhu ava vachasara vari vedumbu rimwe chete ende nevari veukama havafe vakarasana because vanoziva kuti pane one day ravachazodanana chete nekunzwanana saka paitaurwa nyaya yehard life panga pachida kujarwa kuti ava maybe vachange vari kudivi remasowe weta against hard life mirai musazudza musoro tingotaura maererano asi idzi hama dzaona kuti hama yedu yakaromba kana yadii yakadii but isusu hatingarasi hama yedu ngaticheneranei pachena taenda muprofita haachakwanisa kutsanangura sezvanga achitsanangura zvataurwa nemuwitness uve ndo vakazoenda kechituru muprofita haachakwanisa kushandira vanhu handimaona kuti vana munhu umwe chete vabatana futi akuti mweya haupo mweya hapana asi ari kuti futi unogona kuziviwa basa rashandwa nemweya anzi nyama yakaneta azoti nyama ndomuprofita yakana chiprofita mweya unonena pamasvika pazopagiya chaive varume vanogona kuti vari kutochengeta muprofita asina kupasa siingati haana kupasa pakaprofita varume ava achidongedza mhepo iyi yaifanira kubata ndopamaiona simba rake denhasi musiri munhu ezvinhasi dai mukutofanira kuti mhepo iyi koshavire nyoka rinotadza pavanhu ava saka ndakandikukumbira kutaura ipopa makatopadzira ipopa muneina waita zvakanaka even kana kukoti vamwe vakapiwa mukana muprofita anziwo wakananga amai uroi ndikuchinzi ichokwadi varoi ndokuchinzi kana muchoda izvo ndiratidze mabasa yavo izvozvi pano handitika iye mweya wako otokokaka otoratidza mabasa kama ototaka kutosheta kutokambaira kutotara mete zita achinzwa ndokunzi achibva ipapo ogotipiwa certificate yechiprofiti kuti unogona basa zvinokurudzira kuti muungane muchiunganira kana musina chamunoziva musawikingise zvakawanda bhozi vanai muchizi yavo kupayai sirai varidzi vauya apa vapedze basa zvandokubvunza zvonzo tindokwanisa pindurai pane zvandamboda kuti tsanangure ndakanzaiwongosi ana baba kuti dare ravo sazopera vakasvika vakarowa muprofita vasati vashandira akabva atina achakwanisa kushanda moziva kumasoro miraitizanane papa vakaanzi isusu semanzwira adaita vakasvika ndokubva muprofita ati nine ndakaneta chichi handisi kushanda nditi ndomanzwira ataita totaurawo zvadaro muprofita ndokubva atozodzinga vanhu havana kuvanosemakuaa vakakaudza iye chai atoti haanokurohwa saka ndokubva akarohwa muprofiti kuti azvisipi okay tikadetsanavasiri munobatisiwa magezi izvozvi kana wakakwana so tiuye timutikoka mweya wako adzitsiwa pataona kuti mhepo yeino inonengera nonyoka yainomunenge zvibude apa munyika muno hamunangwe munhu uroi pamusoro iyi nyaya isekutaura kwamukuita shivana mangu ndochokwadi chandiuya kutsvaka kuti mwana ngadadziwa achinzaida kuti nyoka ndewani ndiakati ndarusatiwana natsvai saka kana zvichikodzera ngachidaidzika angari vamweya ngaumika mweya wacho ndikatoona apa ndikatogutsikana kuti shuwa akatidzima kuti mambo muroi uyu kana ari kachokwadi pekuti ngoni anodzidzwa nyaya ichakamira avaipedze izvozvo vachapedza sodhe noya iye kana adida kubuda munyaya oya oratidza proof pamberi pamambo mazibaba varume vamukashandira kumasoro munovaziva here ndianani
Ungawa kanisa. Uyaya bina usho. Akoba. Uyaya bese mudara. Zati tabvunza vakomana ava kuda munogona kubatsirika nemvunzo iyoyo kana kuchiti dare rambe ngetibvunza kuti kana mabatwa nemweya paipai munomboziva here zvamunenge muchiri kuita kana kuti munenge musisaziva munenge muri pamweya kana kuti munenge muchiziva zvese zviri kuitika? Aiwa, anobvunza makore imimi mupindure chete kuti kana ndiri pamweya ndinoziva kana kuti handizivi ndinenge ndapoterwa. Inini pachangu toziva. Okay, fine. Mungazive here zvamukataurira murume uyu nokuti tenge tifungoti kana uri mweya toti isusu tichazoti masowe oumba vakaimba munokwanisa kuzotsanangura, but kana muchimimi munozviziva nenyama wamukasimudza padare renyu muchipa masowe ndupi? Pana baba wakura. Pana baba wakura. Uyu muningina yanga aripo? Right. Mari? Right. Ndoda kuti mukwanise kutitsanangurira kuti mavasumudza dambudziko ravo makati riri kusumuka. Toda direct kwete zvemhepo dzenyu dziri dzamunotika puri zvezvi. Hatitauri zvedu mhuripuri, bhozi kuti mhuripuri tumwe zvedu mvura yekunaya. Toda chinhu ndakati nini iwowe urwere huri kukonzerwa nezvakati nezvakati handiti kana. Ndizvo zvatinotaura ndizvo zvekuti chamupupurika kazobva anonetsa. Taurai direct mashoko yakataurwa pamhuri iyi kuti yezofesana nohama yawo. Ndofunga baba uyu mweya uchitanga kutaura paari inyaya ndakangoti ganiri pakati mumweya wangu uchitsanangura saka tinotanga tikuwandika. Taurisai toda kuti zvibude. Ndofunga pana baba uyu mweya mutsvene waMwari wakagamira nawo uyataura nomwe munhu iri nyaya yetsigiro yokuti akaona zvandikaonawo ndabva ndati amuprofita waMwari mira zvishomanyiniwo nditsanangura zvandaonawo pamusoro pababa. Saka ndopanda kati baba ichokwadi kuti nekuti ana baba uprofita akuprofita kureva kwokuti nawi kutsanangura pana baba ichokwadi yokuti ndaona rufu mumusha mumba mako zvikonzerwa nemhepo yomumusha iri mhepo yokubva murudzi rwavo asi yakaparwa nevakuru vavo, asi mhepo iyoyo zvakaparwa nevakuru vavo kureva kuti mhepo yakutsvaga kundogara papi ichitira mudzimba dzevanhu. Saka mhepo yendaiona yafamba sonofamba iri kuita zvanhasi iri kupinda nomumbamani kakumadi ichipinda ichitira nemi mose, saka chasara kumberi kakumadi andika saka iri kuti yakabvamu yenda umu yobvamu yenda umu asi mahadi ndo mairi kutanga ndo mafambiro aikuita. Saka ichitenderera ichitsvaga kuti ndogara papi. Saka matambudziko emari achinge yako muchapedza makoroka. Aiwa, wataura chokwadi kuti wazongosiyanisa zvako kuti uri kuti mhepo iri kuenda ichitsvaga, but pawazonge wakuya padhuze ndipo kuti ndakataura kuti mhepo iyi yasumuka iri kuenda pamba pahani. Chokwadi ndomatsanangura kuti mhepo matainosumuka akaita ndichiona pakapanga pamweya ichibva kupogoa yakusvika nepachivanze chake kakari kamupurika kachisumuka. Ndichiona nini pamweya mutsvene waMwari uchindiratidza nauyo ndakaona kari kamupuripuri kachisumuka yabva kuguva tinzwana nevabereki sitoda zvinhu zvakajeka yabva kuguva ani ndo munhu wacho ari kuzi akapararira anoda kuti agadzirwe ari kunetsa mutaure kuti aichii munhu akaurayiwa here chii chakaitika wozofana kujekesera kwandii. Aiwa, mweya mutsvene waMwari mataura wakandiitira inini vakataura kuti nini wabereki wavo ava muchakabva akafa musha mavo angandizvi zvakabata yei urombwa cheo cheo akanga varomba wacho ndiani wabereki wavo ava novababa vavo tinzwananega tisi kuromba hetozatunoromba but akarombeveseka munhu akaromba wachinenge unyange akafa handiti akasiya aromba asi ndinenge akaromba zvatinati sifeya gemu yanditika vanhu voziva votoona pokutangira zvine hamusi kuda kuudza kapi akanga akaromba wacho ndinenge akanga akaromba chino
mweya mutsvina mwari uchidzidzisa inini vakataura kuti mhepo iri mushambo weurombo andirika akaromba muchakabva wacho Karombei. Akaromba zvinhu zvaibudza kuva nyoka ndichiona pamweya Iri kuti nyoka yacho. Nyoka ndichiona inini nditori mumushambo womudzirwa kuti mbeu yashandiona kuti kutaka mufamba Kasara inani. haisati ane munhu kuti aitsvaka kundogara pasi asi pakamafambi ari kuita ndiri ndangamerekana vachitaura waifana kubatsira vanhu wovatora woita panzvimbo imwe chete wasanangura zvizera ndi kana uchigona kuidhonza nyoka yacho ikasara yacho woidhonza uchiwataurira kuti pane zvinhu inoda kuchengetwa tanhingera toita zvakadani vozviziva but iwe haunambura ndezvo but vanhu havazojekesera vozokananga munhu wani iye anenge asiri ndiye akaita ndi kuti yakasiyiwa unofanira kujekesa zvinhu izvozvo vanhu vawirirana because unenge wakunangidzira kuti uyo apunidzwa neabi yake kuti akuda kubaya abi yake anditi but hausi kubuda kapachena kuti pane chinhu chakasiyiwa nandengi vakagara vese pamwe chete chiye chiri pakati ane mazuva manje ndodambudziko riri kunetsa manje mumazosiyiwa shuwa hamusi kuzvipedza kuti nda kuda chakamene kuti iyo mhepo yebaba wavo vacho iyoyo zvavakanga vakaromba mweya uri kutsanangurira here kuti zvavakasiya vapa uyu kuti ashande nazvo kurauka kuti matsanangura ndakaita ndichiti mhepo yekutera mushe chitira mhuri handitika ichi kutsvaka pokunogara kana pamwe ndakavataura vachiuya vari vese zvinoita pamweya mutsvene kana uri mweya mutsvene wamwari uri wamwari mweya mutsvene iri paviri kai wamwari nemweya wasatani wadhimoni unzwaga kana une mweya mutsvene iwewe mweya mutsvene haupesanise vanhu unzwaga mweya mutsvene iwo kuona kwawakaita iwewe uchiona kuti mhepo iyi ndaiona iri kutenderera yakadai so uchisumudza baba uchivaprofita iweweka pamhepo yawakaona iwewe waifanira kuvatsanangurira kuti baba pane mhepo yandaona asi ndanga ndichida mese mudzinza menyu imimi kuti muuye ndedze kukutsanangurirai pane zvandaona kunzwa vese vachinzwa kutsanangura kwako iwewe mweya mutsvene ndokuchenjera kwaunenge kana usina kudaro unokunza panguva yakaoma iyeyo find iyeyo muna muchemedzwe mweya usina kupiwa oda tevera matauro anoita mweya mutsvene tiyatsona kuti apa mweya mutsvene akawara saka vanhu ava mandiwekauriaukaivanhu mukati nemusha wavo zvichiburikidza kuona kwawakaita utojwa nemweya mutsvene kutsanangura wakadai chiwedzera ipapo handiri ini semanzura ndaita uchibata nyaya uyakutiridza kuti uchanga kusvika umbama achadzoka uchatanga kusvika papa pahati kana chizotsvaga mukuzenga asi pane zviri pamahati panotaura padikidiki nofunga vabereki tinogona kuswedera tichitaura nyaya imwe chete manzwa here zvataura varume ava mawitness vachitsanangura nhau dzenyoka handitika tazinzwa tese nenzeve muno nhasi uno muprofiti pokutanga haana budisa nhau yenyoka kuprofita kwaakaita asi nhasi uno paazodzoka mawitness mushure yataura nhau iyi tazonzwa nyaya dzenyoka iye ndobva azodzokorora futi semawitness vaitwa nyaya navarume vairi vakagara pavo ene shuwa zvabuda saizvozvo chaizvo zvokuti kana kuti tinzvenge kana kuita sei uyu akananga uyu kuti ndiye anonyoka akasiyiwa nyoka nababa vake kana ari baba vake kana ari vasekuru ndiye anoti uhombwe upi iwo ukasiyiwa mumusha nyaya yake kuda kudhara pachena kuti ndo zviripo unozva paurombwa ka ndinogona kunge ini ndakasiyirwa baba vakandisiya handitika ini ndisingazvizive handitika asi pano zvimwe zvinhu zvichitika pandiri nika zviratidza kuti ini ndakasiyirwa chii kusiyiwa handisi hakusi kuromba nokuti ndinenge titori dambudziko randinaro nokuti ndakasiyiwa zikaite sei ndisingazvizive ndinonzi ndakaromba saka manje uya ndakaenda kutora mushonga kwaMadzivha akazoenda kurushinga aiwa handimanzwa here zvataura varume vachiwitnisa handiti zvida kudzokorora futi varume vakutaura kwavaita vawitnisa vachiti
takaudzwa kuti uyu akaenda kuromba KuMadziva akazoenda kurishinga nhasi unouya akudzoka futi akutaura semulomo wekuti inini ndakavaudza kuti kwasumuka mhepo musha menyu munohwombwa urimo wei akati honyoka wakaitwa naakuru wavo uri kupi wakatangira mhepo yasumuka ichienda pamahati kutaura kuti ndizviri pachena zvobuda pachena Chiribe. Mungakwanisa here kubatsira dare kana kuti munombo here hwekuti Hudson akaromba. Baba inini hwokuti uyu akaromba ndiyoni muruoko rwake. Handina. Hamuna. Alright. Saka asi umbowa munawo ndokuti baba vavo. Ya, chokwadi ndinoona. Munokwanisa here kupa dare kuti baba vavo vakanga vakaromba. Nokuti ngatiti inobuda iyoyi yaHudson inogona kubuda mabhadhariswawo zvamunobhadharisa kuti muona wakomera munhu vozouya futi vakuti tiudze urombo hwababa venyu unombowo futi ipapo tinokumbira kuti kana pane vamwe mweya vanogona pane masaja vamweya waita tifambirana ndipedze nyaya urai kana wativa hauna umbowo hwokuti Hudson akaromba zvakuku panapa zvokutaura kuti iwe wakataura kuti hardlife akaromba KuMadziva nekurushinga iwe uri kuti hauna umbowo nazvo zvinova zvinhu zvinokwanisa kutoti zvinourayisa vanhu kutaura kuti nhenga akaita chakati anogona kutoswera adzikwa demo nehama dzake unozviziva here izvozvo chokwadi anokanganiswa namabiyani zvinenge zvakanaka here kana kuti iwe unenge wagona here ipapo kana ndakaroni ndisina kugona unenge usina kugona saka sezvazviri izvozvo wakagona here inini pandikutiramba kuti mukoma ndakamuti akaroma tidaiso tingamurebesere nyaya handitika imarumenu zvamukaprofita uchimuudza iwe zvamambudza daro chete mutaurire izvo mataura kuti takanzi takaprofita chiti zvakati pano pasi kugutsikana napo ende iye apa dzokorora angari pamweya ko chimuudzai zvaakakutsanangurira nichakuziva ndakataura nemweya ndezvekuti baba watiudza kuti inini navenyu ane urombo hwazara nawo ane nyoka mirepa wapanzwa here mapanzwa here wazinzwa here abamwe hasi pamweya ndomudaira ndau yake teerera kuti iwewe hanzi kudii makanzi kudii kwandiri mukoma vakanditi mukoma wakuyo ane nyoka yaakatora zvakatangira KuMadziva zvazoenda kurushinga manzwa here madzimai zvamakashandira saka right mungakwanise kubudisira dare here marombero yakaita mambo ipapo iwe tisingapedze nguva nyaya yadhonza next court secretary mambo vasati vapa judgment next court iwewe unokwanisa here kuuya kundopa proof pamberi pamambo pauro ino mweya uri mukati mavarume vapi kana usina kuuya kupa proof kana kuti mambo vachakujaja nyaya yokunanga munhu uroyi maizvo akaprofita nokuya mudzi wavo kana ari mwari chanirumba kuti anodaro saka iwe tiri kuti shuya next court tiyeri uko ndiyakatanga here akatanga nawo atiyeri wewe ndiyakatanga ndiyakatanga atinda papa imi makazotamba pamapa anokusungisa vana kada plasitemumuza tiungotenderedzwa kudai munomu tabvumirwa isisi kuti
munhu yaanoziva zvaanoita pamweya uye asiri kuti chii saka hapana chaachamboda kukumbira kuti chikubatsire iye zvinezvi aakuudzwa zvataura mweya zvaasina kunzwa iye ari pamweya asi achiziva zviri pamweya asiri kuti chii saka orit hatipikisi mambo next court wouya nezvakumbirwa nedare okuruvira dare mutoita sei yojaji vatopera kutadza mweya next court zvedu kurembesa kunguti nokuti vanhu vacho vese inoda madzibaba mokwanisa kusvika next court mune zviumbwa zvese dare renyu mimi rokumasoro harikwanisi kukurai rakundika ratokurovererai futi madzibaba vaimunyori vaimusadare anga achitokurovererai futi saka musavetseka ikuti wauya vanavo bvaza vachitokurovererai ende madzibaba pakare papa ndipanga magomborerwa naMwari nekuti ndezvamunopfugamira siku nesikati manga muchifanira kunatsa kuratidza dare chokwadi chenyu nekuti ndezvaMwari zvino zvenyu mimi ndezvokunge munoita ndezvokurombera gora ndozvokukukanganisai munozouratidze muroyi ari kuda kudya mwana chi ngavaye vakapara muzvokozvavo zvakaita sei zvakakwana ratidza pamberi pamambo mira yanyu mapi mama ndinokadzi womurume kuti kana zviri zvinhu zvake ndinokita sei uzvibikire kuzvibikira sandoziva next court yacho tikudhirana yababa wavo here isusu vakadzi kuri tunhu ezvikuirada pasisina nokuda kochi umumwe kuti imimi nokuda kudya mwana wanu wamaigugu taita rogama tese ipa inawe kuti iri kunetsa izvautikazadari kuurayana tinofanira kuchenewa ndakumbira dare matauro amaita iwo kuti vazoya vatipeumbo next court tonge tapedza nyaya nokuti dai pakupa majestic munhu kana anopofita akakwana anodza majestic imbomirai ndikuratidze kuti amaishokwadi chiwe andidika ipapo ndoka kana muchiuno itobva yatodonedzwa ipapo aitobva imomo mukotika atopuwa certificate yechiprofita kunzi anoraina saka isida kuti mambo wazomba certificate yechiprofitika auya kuratidza mambo panambo kuchakwadi chiwe mambo musadida kupedzera nguva uyu muroyu tobera idare muuya next court musi wa 3 Moya ni